vadiwa tarita svika muchikamu chechitatu tiri muchirongwa Mai Chisamba show umo tiri kukurukura neshamwari dzedu. Nhasi taita nebwoni kuti tinge tinavo vega vanyatsotaura, asi pano tiri kutaura nyaya dzekundiso dzatingati pachirungu success stories. Muri kunzwa nyaya dzakanaka dziri kubuda pano. Tinoramba tichingoti mutsika nemagariro munhu ngatiregerei munhu aite zvaanokwanisa, kuti ndezvemubato, kuti ndezvekufunga zvaanokwanisa ngaapiwe mukana. Ndombotanga newe Mukwasha ndaenda kuchikuva. Okay, atikatarisa pane nyaya yataurwa namukoma avo yemukadzi akaenda kuchipatara. Inyaya iyoyo ichokwadi zveshuwa pavanhu vanorarama nenyaya yeudhefu. It's like kana pachitariswa panoita kunge vanhu vari dhefu havasi pamwe chete nevanhu. Asi no, vanhu vari dhefu vakatongofanana nesu. Chiripo chete problem yavanayo ndekuti havanzwi chete. But a deaf can do anything. And it like ezvinozvi mumakommunity tikatarisa mune masituations ekuti vanhu vanotariswa nekunzi vanorepwa vanoita sei. Handitika let's say mwana arepwa ari deaf, anonoripota hawo kupolisi. Iyo polisi kusina anokwanisa kunokwanikwa nekunotaura naye, which means mwana uyu akungonyarara ari kumba. Handitika semu nevabereki kuti mwana uyu akwanise kutaurawo future yake kuti yakamira sei mukati meupenyu hwake kune vabereki. Akwanise kutaura nawo nekuti ivo vabereki vacho futi vanenge vasingagonawo sign language yacho. Saka nyaya inototangira kubva kumba kuri kuberekwa vana. Ndizvozvo mashoko makuku tonight. Asi vadiwa vatariri, tichaita chimwe chirongwa zvakare chinotaura pamusoro pedzidzo, zvinofadza mukati medzidzo, zvinogozhera. Saka nyaya yauri kutaura imhenyu ichapinda muchikamu ichocho. Ndomboya pane Mukwasha wangu. Taurako? Nachida kungoti nditi Mai Chisamba, dambudziko ratinaro nderekuti kana tichitaura nyaya dzevanhu vakaremara, tinotanga kungokurumidza kufunga nezvematambudziko ane vanhu vakaremara. Hongu matambudziko iwawo aripo, asi ndanga chida kuti ruzhinji rweZimbabwe rumbomira kuita serious kunge vanhu vari kugerwa ndebvu kana taakutaura zvevanhu vakaremara. Timbotanga kupemberera upenyu hwevanhu vakaremara vane zvavakaita muupenyu. Mashoko makukutu. Mumusoro mangu ndiri kufunga kuti hapana musha usina kumbonakirwa nemimhanzi yapo matavire semuenzaniso. Ndiri kufunga kuti hapana munhu ari mune zvemutemo asina kumbonzwa nezva advocate Pearson Nerere. Ndiri kufunga kuti tine vamwe vanhu vakaita semuzvinafundo ari paUniversity of Zimbabwe anonzi Edmos Mutetwa anodzidzisa social welfare, nevamwe vandisina kudoma nemazita. Saka ndiri kuti isu seZimbabwe ngatinzwisisei kuti semuenzaniso kuZambia pedyo nesu apa hapana kana gweta rimwe chete risingaoni, asi muno muZimbabwe tine vanodarika 10 malawyers asingaoni. Saka zvinhu izvozvo zvekuti senyika zvinofanirwa kuti kurudzira zotiita kuti vabereki vazive kuti vana vavo vane zvavanokwanisa kuita kana vachinge vawaniswa mikana kunyangwe vakaremara. Ndatenda mashoko makuku tonight. Tinokutendai mukoma A, hapana B pamberi, ndi A chete. Mukoma A tinovatenda nezvavataura nekuti mhembereroka inosumudzira. Zvinhu zvisingapembererwe hazvifadze. Mwari kana vatiitira zvinhu, kana taona zvinhu, ngatirakidzei, ngatisumukei nemufaro. Tinozvitenda izvozvo. Vamwene vangu, taurai tinzwe. Ndiri kufara zvikuru. Ndinotenda zvikuru nekuuya paprogramu yakaita seiyoyi. Isu sevanhu vakaremara takabata navo tikakwanisa kuitawo kunda machallenges ataisangana nawo mudzimba dzetailoja nezvese zvataiita kusvikira takwanisa kuwana land yedu kuEastview. Izvozvi tiri kufara. Takakwanisa izvozvi ndatova landlord wekuti ndenchitongoti kuperawo kwemwedzi wandipe mari. Tiri kufara zvisingaiti. Makorokoto munhu hapana chisingagoneke nai. Ndomboenda pane Mukwasha wangu ane KP. Ndandadzoka kuchikuva. Izvozvi ingawowe first time yangu yekuti ndiuye pano. Taingogara tichingoiona program inoyi tichingoshuvirawo kuti ko vanenge vachimbotaura nezvei. Izvozvi apa tiri kufara zvikuru. Izvozvi zvimakwanisa kuinvolvawo sign language mukushanda kwatiri kuita kwese. Chiregai kumbomira pakutisimudzira kwamuri kuita uko. Achievement hombe yataita ndikukumbirawo zvakanyanyisa kuti
isu tino zvatinoita tinotengesa mutaundi umu vanhu vachititarisira pasi, asi izvozvi ndiri baba ari kutofara zvekuti ndikapinda mumba vana vanofara vachindiona. Ndizvozvo makushoko makukutu. Anditi muri kuzoona hakuna zvinokona ka. Vane misha yavo, vane mhuri dzavo, vane dzimba dzavo. Vamwe vakatoita upenyu kupfuura vai vamunoti havana kuremara. Nekuti vamwe vamunoti havana kuremara ka, vakatoremara pfungwa vari kungonwa krango nekamusombodhiya nekuputa madrugs nai. Saka chii ichocho? Hatidi zvinhu zvakadaro. Ndakumbodzoka kuna mukoma Lincoln. Imimi mati kana ndakunzwai zvakanaka munenge munoshanda zveIT, handiti ndizvozvo here kana kuti ndiri kukanganisa? Ndinoda kuti ndizive kuti makazvifambisa sei kuti musvike ikoko, nekuti ndezveumhizha kaizvi tekinoloji kai. Tiudzei tinzwe. Mazita Mai Chisamba, ini ndakaita IT kudanhiko. Pandakasvika padanhiko ndakatambira nechikwangari chakanyorwa kunzi pano tinoita sign language kune vanhu vese vanodzidza. Zvakandipa manyawi nekufara nditi auonesi ndauya kwangu ka. But pandakanopinda kuIT ndakaona ndaiva ndiri 1 kana kuti wokutanga kuita macomputers semunhari dev. Zvakandipa dambudziko manje. Ndipamutsira kuti vadzidzisi vangu vanga vasati vamboticha munhari dev. Saka vakashayawo zvekuita neni. Saka communication yakatinetsa pandaidzidza. Ndaitoita zvokunyora manotes, ma-first days vaiita zvokudaidzira manotes. But ndichikopawo munhu ari panext neni, asi munoriziva dambudziko. Munhu ari panext anonyora hake panoti meta onyora kuti mother. Kwendiri deaf ndava ndakopa kuti mother panokuti pati meta. Ndozoona dambudziko pakuverenga manje. Kuti uya akati meta ndichiutondera ticha wangu akanyora panoti character vati XTR. Inini ndikashaya kuti zvinorevei patest ndikanyorawo the same thing akandichekera nekuti ndanga ndanyora series akanditi unofanira kunyora dziri full. Nditi ko ndiani akandiudza kuti full word racho nderipi ndandisingarizivawo. Then tati pakunyora ma-assignments paya vamwe vanonzwa vaisangana voita madiscussion vonyora assignment ko inini ndiri deaf. Ndaita dambudziko kunyora ndega. Dzimonguva haiwa chokwadi ndaitonyorawo dondo. Lecturer ozondiratidza gwara rekuti ndinyore zvakanaka. Mukuzona manje. Saka ndakaona madambudziko akawanda asi zvakandiita kuti ndishinge kuramba ndichidzidza. Mazita mashoko makukutu 9. Hanzi apunyaira hasha yemusodzi. Ukashingirira zvaunoda unosvika chete pazviri. Zvinongoda kushingirira. Kana vanhu vakutarisira pasi, iwe chirega kuzvitarisira pasi. Nekuti kuzvitarisira kwako pasi kunokudzikisa kupfuura zvaungaitwe nevanhu. Ngatisangane mukanzu unotevera.